Kofe FM radio internet station. Playing only the best music in the world. This is your number one radio station. Kofe FM. Celebrate our 10th mobile birthday and spread the love this summer with the awesome Telkom December Big Deal. Get a massive 180 gigs of LTE data for only $248 per month on a SIM-only deal. Sign up or renew to a 24-month contract to stand a chance of winning your share of 100 million rand in prizes. Call 10213, click telcom.co.za or go to any Telkom shop. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station. Kofe FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Varoma chapter 6 kubva pa verse 3 kusvika pa verse 5. Muapostora Paulo unoti, ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristo Jesu uye takabhabhatidzwa murufu rwake. Saka pakubhabhatidzwa kwedu takabva tavigwa pamwechete naye. Haleluya. Ziva kuti pawakabva kunyika iwewe uchiti wava kuuya kuna Jesu Kristo, wakabva wabhabhatidzwa uye ukabva wavigwa pamwechete naye. Haleluya. Matambudziko anogona kuwanda mukati muupenyu hwako nokuda kwokuti wakabhabhatidzwa ukavigwa pamwechete nomunhu anova akatambudzika pamazuva ake akanga achiri pano panyikawo. Haleluya. Saka iwewe kana uchiti uri mwanakomana waMwari, wava kuda kutanga kurarama sezvakanga zvichiitwa Jesu pano panyika kubudikidza neshoko iro raunenge watenda kuti inini ndiro ranichararama naro kusvikira nokusingaperi. Ziva kuti matambudziko achakutevera, ziva kuti hondo dzichakutevera, asi kuti mukutevera nehondo kudaro, ziva kuti kana ukaramba wakashingirira nezuva iro rokupedzisira uchandopinda muvushe bwokudenga. Haleluya. Takavigwa pamwechete naye uye takabva tabhabhatidzwa pamwechete naye murufu rwake. Haleluya. Hama mudikanwa, kana zvinhu zvichirema, kana matambudziko achiwanda, ziva kuti uri kushandira ramangwana rako, nokuti kana ukaramba wakashinga wakadaro nezuva iro rokupedzisira uchandopinda muvushe bwokudenga. Ino nyika haizi yedu nokuda kwokuti hatigare pano panyika kusvikira nokusingaperi. Haleluya. Musha wedu uri kudenga, musha wedu uri kumusorosoro kudenga. Haleluya. Ngatizivei kuti pano panyika hatigarepo kusvikira nokusingaperi, tichaenda kumusha wedu chaiwo chaiwo. Saka ngatigadzirei nzira dzedu kuti apo patichafa tigozondowanikwa kuti mabasa edu akanga akanaka, tigozondowanikwa kuti mabasa edu akanga achifadza Mwari, tigokwanisa kundopinda muvushe bwokudenga. Haleluya. Ama mudikanwa, ibvai mukuita zvakaipa, ibvai mukuita zvisinei naMwari, kuti apo kana muchinge mazofa mugokwanisa kundopinda muvushe bwokudenga. Haleluya. Nokuti tose tiri pano panyika tinoshingairira kuti kana tichinge tazofa tigokwanisa kundopindawo muvushe bwokudenga. Haleluya. Ungatambudzika, nyika ingakuseka, asi ziva kuti unenge uchishandira ramangwana rako. Haleluya.
matambudziko angawanda mukati muupenyu wako, asi ziva kuti unenge uchishandira ramangwana rako, nokuda pokuti kana ukaramba wakadaro wakasimba kudaro uchandopinda muushe bwokudenga. Hama yangu, kana ukasagadzira nzira yako, hama yangu, kana ukasagadzira mabasa ako, kufa kwako kundoraswa, nokuda pokuti seri kweguva akuchina munamato, seri kweguva akuchina kupfugama zvakare. Haleluya. Kana ukaramba wakadaro usingabvi mumabasa ako ayo akaipa auri kuita muzuva ranhasi, kufa kwako kundoraswa, kufa kwako kundoraswa. Uchaita sei nokuda pokuti seri kweguva hakuna munamato. Haleluya. 1000 million years uri pasi. Haleluya. 1000 million years to come uri pasi. Zvichaita sei? Uchaita sei nokuda pokuti seri kweguva hakuna munamato. Haleluya. Nguva ndiyoyi, uye nguva ichiripo yokuti iwewe utendeuke ubve mumabasa erima, ugamuchire shoko raMwari iro rinova Kristo uye rinova rinopa upenyu, nezuva iro rokupedzisira kana tichinge tazofa tasiya nyika ino, nokuda pokuti hakuna unorarama nokusingaperi. Haleluya. Takavigwa pamwe chete naye murufu rwake, uye takabhabhatidzwa pamwe chete naye murufu rwake. Haleluya. Nokuda pokuti Ishe vari kumusoro kudenga vakatipa mwanakomana wavo sembesa imwe chete ivo Mwari yavakadzara muvhu, kuti kana ichimuka imuke nedzimwe mbesa dzakanguva dzadzvagwa kare. Haleluya. Kana usati wagamuchira shoko raMwari, ziva kuti uri imwe mbesa yakanguri yadzvarwa kare isati yamera. Uri kuda shoko raMwari kuti uve mbesa ichakwanisawo kumera ichibuda muvhu, nokuda pokuti uchakarasika. Saka unoda Kristo Jesu rinova shoko raMwari kuti iwewe ugova neupenyu. Saka Mwari already wakadisaida kudzara mwanakomana wavo anonzi Jesu Kristu sembesa imwe chete ivo Mwari yavakadzara muvhu, kuti dzimwe mbesa dzavakanguri dzadzara dzisati dzamera dzigokwanisa kumera nokuda kwembesa imwe chete ivo Mwari yavakadzara inonzi Jesu Kristu. Haleluya. Ibai mukuita zvakaipa, mugamuchire Kristo Jesu. Ibai mumabasa erima, mugamuchire chiedza chinonzi Jesu. Hama vadikanwa, nguva ichasvika na zvino yatosvika yekuti kana vanenge vachimunamata vamunamate mumweya nemuzvokwadi. Nguva ndiyoyi, nguva yatosvika yekuti tibve mumabasa akaipa tigamuchire chiedza chinonzi Jesu Kristo. Jesu akauya kuzofira iwewe neni. Jesu akauya kuzotipa upenyu. Hama vadikanwa, ngatibvei mumabasa erima tigamuchire shoko iro rinoparidzwa zuva nezuva mukati muupenyu hwedu, kuti nezuva iro kana richinge richizotisvikira tikwanise kundopinda muushe hwokudenga. Hama mudikani, ibva mumabasa erima ugamuchire shoko raMwari rinova iro rinokupa upenyu. Kofe FM. How Handy Andy removed all the tough dirt from the castle. Many had tried to clean the castle's toughest dirt and failed, until the mysterious warrior arrived with a bottle of Handy Andy Cream. Handy Andy Cream with mighty microparticles lifted 100% of the burnt-on food, returning its shine and cleaning the toughest dirt from all over the castle. The warrior was then crowned Queen of the Kingdom. Handy Andy Cream removes 100% of dirt twice as fast. Playing only the best music in the world. This is your number one radio station.